Mukoma nematambudziko zvavo. Taurisai mukoma. Alright, ndingada kuti ziviswa kuti mwana wamuri kuti ane ukama nemukavana vakasheka panapa ndeupi? Womuri mukoma wake. No, pakanaka. Tatanga tichikurukura tanzwa kuti mimi mune umombo pamusoro pemotikari inoyi. Ungada kuti tsanangurira kuti chii chakaitika kubva pazuva rekutanga kusvika pakazowanikwa mwana? Kubva pazuva rekutanga takafonerwa namaiguru achiti mutibetsere kutsvaga mwana tisi kumuwana kubva kuma11 dzanza kuma4 ipapo. Ngatatouya takasangana nemukomana aibva pakwadzana extension base pakavanzi tinozouya chi after 24 hours ndopatokwanisa kubatsira polisi yacho yabva yati chi chimbonotarisai mugodhi. Imimi ndimakaudzwa nepolisi nemotarisi basa remapurisa kana mabhuta ari paneba emakapa saka isusu takabva tasvika bana vakatorana namukoma wanonzi Rembatsiwe but tanga kutenderera kudzidzika mugodhi ese takabvunza kuti mugodhi ese rekustraight munomo yakandokwa but taenda kuruziro rekuzasi but vanhu vacho neage hatingambotwanga vangasvika ikoko vatosvike cause mane after 10 minutes tinotomuziva vanyange vanotomboya kumba anenge akutonesera chikafu hadi kushaya chikafu after 10 minutes. Takabva tatenderera then takatova nepakapa kepaseri but tatanga kungovhura mabhutu tichitarisa dzemabhutu evhurika dzisina taingodongorwa nepamahwindo saka kunoku takauya papa nechikobhi icho chirabva icho takangovhura hwindo tikangoinda pachikomba ikonava iri bhutu rarinare akatorivhura ichitoriti ipapo muri kuti makauya mukavhura bhutu waiva musi wechingani? Zuva iroro rakashaya kurova kuti bhutu remotikari iri makatorivhura muri kutowitnesa kutoti makatoona manga musina vanhu? takazosvikikana kuti tatambofamba kuenda kumaprofito kwataibatsirwawo vanhu venyu vari padhuze pane munhu akanga wavharira but achienda sei vachadzoswa but tinombozvibhirira kuti maprofita saka pakataendo kwatataendo vanofanira kuti vana tavawana but isi takaudzwa kuti meseji kuti vana tavawana vari vapenyu kuti tiwane kubva kwatataendo kuti tidzoke tiwana simba tirikutofara kuti vana vawanikwa chakazitangwa chikatyamaza nazomona vanhu vakawanda wandira kwekufarira vanhu hero ndo patitozokuona ndokumbira kuvhunza yazvadzi muri kuti mimi makatombodzoka mukavhura makatombosecha mota mirai vanyatsoemphasize ipapo dzokorodzai yakavhurwa mota iyoyi musina chinhu toripo ndakatomira ndina mukoma wangu rei chingoti haasi kukwanisa ke uyozotaura situation yacho ndiye mukoma muhombe saka makavhura nechingani? takarivhura pane vanhu mai vacho handizivi kuti mai vanonzani vakati vakarivhura including my own mother vakatoti tamborivhura kana mumwe wacho handichazivi zita rake akatoti tikuwesta time kutarisa mabhutu ese pakapa kemota dzakafa tamavhura including iyoyi. Alright, saka tiri kuti it's obvious kuti pane zvinogona zvakaitika somewhere and then vana vakazongounzwa hwavo panapa. Kozi semaonera angu I think pakatorwa nyaya yekuti door to door munhu paakavhunduka I think mudhuze chemo atoripo pamariro ipapo ndikakaita zvingozi nyaya yakazotorwa paitwa maplayers apa vanhu vachiita zvekunamata ndatireze mari yekuti tiite matrips emwe basi mudzorwa kwachitaura kuti tikaita door to door tichisecha imba imwe neimwe exactly takamboda kuzitanga kuzvitanga but tasati ane power kuti asina polisi papo patakamirira 24 hours tikangoti zvina basa hapana munhu wemudhuze angambotibere mwana because vanhu vese vakutongozotibetsera kuita sei saka muri kuti miravanya muri kuti mimi makaenda kupolisi mukanzi 24 hours kwete 48 takaenda pabhesi apa zvikanzi munozoya after 24 hours but ndiye munotarisa saka chainzi muzouya after 24 hours tivaiti why? Alright, mapurisa vanenge vaitaura nyaya yekuti
vanozouyawo vachitanga kubetsera after 24 hours ndo zvatoda kubvunza kuti why after 24 hours ndomutemo uritoripo ndo mutemo watoda kuti taure watinoti taura chokwadi the first 3 hours pachekwa vana it's very crucial ndo paunokwanisa kuwana lead ipapo 24 hours mwana ne 9 months it doesn't work like that mwana anenge atoenda mutemo ngaubviswe mutemo mwana mudiki ipapo the police must be involved itsvage vana simple chende munotsvaga yes taenda isusu kunotaura kuti tashaya vana and these are little ones yes we have to be very serious about this yes time iyoyo taifanira kubatsirika yes and we believe kuti we know kuti the world the country is listening kana uri mutemo uripo kuti tinozotora action after 24 hours aunaumira mushi mutemo kuti vanhu vanonziende munosvitsvagira mega kugodi at least tikwanise saka dai mamakaona mugodi maizi vanyukura pasina ouya nguva yacho because tiri kutaura kuti onaika kana tichiti mwana ashaika isusu plus tiri kuti onaika tiri kuti rutine yemwana totoiziva yes kana achitambapo mwana sezvauri kutotaura kuti mwana aitamba achitamba achidzoka muri kuona so tiri kuti immediately kana mwana achinge adi ashaiwa mapurisa ngangodbatongotanga ipapo ndo pane thank you ndo pane nyaya yedu ipapo ipapo divakatanga ipapo same time pakati pane leads avaita ndemanzwisisiro andazviita nekuti tanga tichida munhu anogona kuti explainera kuti bhuti rakambovhurwa here rakavhurwa vana vasati vawanika vari kutiwo bhuti rakavhurwa yes saka zvazvinongoreva pane zvakaitika pakaitwa alamu yekuti ngatisechei mudzimba munhu akapanika kureva izvo kuti munhu akazviita tinaye pana aripo ipapa kana vanoda kunzwa masegment ese next move renyu ngatitorei ngatibudei neuwandu yes to make sure that justice is given. Thank you. Hatukwanise kudzosa vana but justice has to be given. Thank you so much. Thank you.